Licho ninja ama Zimbabwe make igama lami ngu General Fire Kolo. We report as it is, and this is Management Media, and nas tini muno mwari Prophet Admire Brighton Mugayi. Muno mwari murisei Trofara murisei ko muno mwari. Is that right? Kutonda kude kufunduka imimi. Sure. And today tainvaita muno mwari because pane zviprofita zvamakapa handisi kuda kutanga nezviprofita zvamakapa kudhara because takambonzwa nezvazvo and most of the people vakasangana nazvo zviprofita and vakanzwa nezvazvo. Tiri kuda kupinda pachiprofita cha 2023 2023 harmonized general elections. Makapa chiprofita recently and tell us more kuti chii chakaitika and ndoda kuziva kuti pamunenge muchiti maona zvizvi maona here mastada tunoziya because indogona kungofunga kuti mwana zuva rogobuda ende rigotobuda ndinogona here unzi muprofita wechokwadi. Okay, mabvunzo yakawanda munogona kunonga tichienda rekedze nditanga pamapesa kuti muprofita wechokwadi anozivikanwa neshoko raMwari. Saka chinoita kuti munhu aone ndiMwari because Mwari ndiye the owner of the gifts and it saka munoziva shoko raMwari rinotaura pamusoro pe the office of a prophet, the gift of a prophet and the ministry of a prophet. And mapona saka prophets, the prophetic ministry can be tested, can be proved and tested. And mwana saka there's no way kuti munhu angauya pamberi dzimwe nguva ndogotaura kuti ndaona chakati ndisina kuchiona because number one, I respect God and I respect his word. So it's very very important to make sure kuti munhu unenge watonzwa Mwari zvaanenge ataura kuti ndo zvinenge zvida kunge zvichiitika. But my question is tinogona kutesta sei kuti chiprofita kana kuti munhu anogona kutestwa here nechiprofita chaapa? Munhu anogona kutestwa kana Mwari akataura kuti but manje zvinhu zvabiased kamunhu waMwari kuti because ndinogona kupa chiprofita ini chekuti mangwana mvura inonaya ene mvura igonaya mangwana so ndinogona here kunzi muprofita wechokwadi because ndakataura nezuro kuti mvura inonaya. Ndosikadati pane office, pane gift, pane ministry. Kuno vanhu munhu anogona kungorotawo Mwari angomupa hope zvotoitika. Because munhu akatodaidzwa kuti kana achitotaura aritotaura zvinhu zvinotoitika. Ndofunga mambotaura about maprophecies akamboitika akawanda. I think just mamention ndo zvinotoprove kuti munhu atori called to be a prophet. So imimi you are saying kuti inini munhu waMwari ka ngatiende panyaya ye2023 harmonized election prophecy yamakapa mukati ndaona shumba ichidya chogumbo. In the parables of Totems kuti shumba murambwe ndozvo ndakaona kuti shumba murambwe ndakaona ichidya chogumbo gumbo mutupero gumbo romunhu zvichirakidza kuti pamakwikwi achanga achiitika kune zvakawanda zvichaitika zvinopedzera zvaita kuti vanhu vachisimudza maplacards shumba madifferent places zvichakonzera kuti vamwe vataiwa hazvina kuita zvakanaka tabirirwa. Ndakapa ine ridu but mitupo ka mitupo inoziva kuti munoziva kuti shumba ndakatoti zishumba anaona ndichitaura nemaalphabetical order anditi chidya chogumbo saka mimi sevanhu vanodaidzana nemutupo munoziva kuti shumba ndinhingi gumbo ndinhingi. Okay, munhu waMwari was it not kuti maybe maingoziva kuti igaroziva kuti mukadzi wababa nemai? Akana, it's not like that. Kana Mwari ataura zveshuwa Mwari akatonditi imi munopfeka size 7 bhutsa nyiri size 5 inotoita 7. I was just joking, but when God speaks his word surely comes to pass. Wow. Yes. All right, pane ma-issues ebomba was it 20 prophecy makaipa that was before 2018 or after? Yes, 2018? Yes. Yebomba yei chita makanga maona munhu waMwari. Mwari akatondirakidza makaenda paprophecy iyoyo motonzwa ichitonyasara kuti zvitori clear kuti it's not obvious, these people are not obvious but they are going to do this and it surely came to pass. Tikati vatungamiri vachachengetedzwa kana makanyatsoteerera prophecy kuti they are going to be protected and it came as a dream but it came to pass. So tell me zvimwe zvinhu zvacho zvine zviri a bit scary sekuti munogona kuti henyu vatungamiri vachachengetedzwa but imimi hamuzoende under fire kuti maybe you know munhu akazviita. Not at all. When God speaks, that's why Bible ichitofanira namatiri vatungamiri vedu kuti vachengetedzwe. Munhu mumwe nomumwe
whether mutungamiri wecompany, whether mutungamiri, as long as munare leader, Bible inotaura kuti we have to pray because God is a God of peace. Kuna Timothy ngatinamatire nyika yedu nevatungamiri vedu. Saka Mwari anoti munhu wese achengetedzwe. Munhu wese achengetedzwe. Munhu wese, because Mwari, after all, God is after souls. You might be a manager today, but God is not just interested in your status only. He loves your status, but he loves your soul. So Mwari haafari kufa kwevanhu, andoti vanhu vatotendoka vaende kuna Mwari. Vaende kuna Mwari. So up to now tingati here pajeni yamafamba mimi pane zvimwe zviprofita zvamunoti hazvisati zvaita come to pass kana kuti hazvina kuzoita come to pass? Most of them, they came to pass. Yeah, inauguration, it came to pass. A lot of them. Yeah, prophecy, yeah, inauguration, of course, yeah. Anything jamunoti maybe achisati chaita come to pass because okay, munoudzwa here nenguva yezvinhu zvichaitika rini kana kuti maybe munongopiwa prophecy, munongopiwa something jamunopiwa kuti pane zvakati zvichaitika then mubva mangosiyiwa makadaro then mimi hamuchazoziva manje kuti date racho rinenge rakamira sei. Prophecy, there's what you call forth-telling and foretelling. No, forth-telling, not good. What take my life means. Those what forth-telling, so not what in the future. Those my prophets are in stages. First stage, second stage, third stage, fourth stage. And you can see the level of maturity and in terms of presentation, because God is a God of order. Matters are even when Jeremiah and Ezekiel, the way they could prophesy, even you hear the scripture saying, I understood by books. Mu profita tunzwi sama book akanyora no profita. Saka ma prophets can come in stages. Can come in stages. Yes. That's why the Bible says we know in part. Saka you might know this part, tomorrow God gives another part. But we are serving a God who is not limited. He might decide to tell me. As a prophecy say in a danger, we stand to pray kuti zvacho shoda kuita negative zviregedze kuitika because sometimes if I tell you this what is going to happen, like Ebomana kuzeti marakati, we have to pray and we prayed and nothing happened. My effects akawanika, but people they were protected. So meaning to say kuti isn't Mwari vanogona kuchinja mindset yavo over something because kana tomboti matokuudza kuti mimi kuchaitika zvinhu zvakati zviri dangerous. Then mimi maakuna mata. Meaning to say that the prayer is going to change God's mindset. No, God is the same yesterday, today, and forever. But the thief comes to steal, to kill, and destroy. Saka Mwari kana choose that negative. Artukupa warning. Prophet is there to warn you. Is God is warning you. Look at this. You go to pray. That's why God hears prayers. Mwari akatotipa kuti tinamate munhu wese anofana kunamata. Okay, zvandachitaura ndezvekuti tomboti handiti Mwari atokuudzai kuti pane zvakati zvichaitika. Zvine zvanzi zvichaitika. Kune zvinofana kuti Mwari akati zvakati zvichaitika ndika zvinotoitika according to his perfect will. Because he does not change. He says I am who I am. I am the same yesterday, today and forever. Asi kana iri purpose yekuti plan okay, there are three purposes. There's what called the divine purpose kwa Mwari. Then there's the satanic purpose. Yekuti satanic purpose yake uda kungo destroy. So God will show you kuti look, you are supposed to stop this. Okay. Yeah. Also you mean kuti kana pakani pane zvimwe zvoda kuitika maybe zvinenge zvisiri kuda kukonzerwa naMwari wacho. Zvinenge zviri from somewhere. Then Mwari uchiti pray about. Yes, then God says pray about it. Okay. Morakidzwa Mwari achiti kuda kuitika accident. We have to pray. Kana kuda kuitika chakati, we have to pray. Ndopana tisinganzwisi because funzero maybe pamwe mimi ndinotozorovedzera Mwari kuti aya Mwari mbomira zvabuda kuita izvo zvesitu. You know, so yeah. For example, a prophet cannot stand in the shoes of like he take the position of God in terms of Ugarapachi kuti ndiye Mwarayo. The prophet is just a messenger. But remember, Abraham spoke with God and God changed his heart over Sodom and Gomorrah. So sometimes when we speak, if my people are called by my name, they could pray. So kunema prayers are not changing some certain conditions, but God doesn't change. Okay. Yes. So what about some of the prophecies kuti maybe mukadzipa dzine a certain group yevanhu dzinogona kuaffecta those kuzoya a certain group yevanhu yekuti vanogona kufarira the prophecy. Okay, let's take for example. Zonzi kune prophecy yekuti general vari kufa mangwana. Obviously vanhu vasinganifarira kunoti it's okay ngafe no problem. Then kozoita mwana yekuti it's a family vanenge vakutoti tarasikirwa, you know. Yes. So azvikunetse here kuburitsa maprophecies. Prophecy in the target group. They can be a prophecy for the kids,
Okay, let's pray against my addictions, let's pray against my tax. They can be prophets for marriages, so it always is a target group. When God speaks, pamusoro pe prophets, a purpose about it. Why God is speaking for that certain group. All right. So let's take, for example, there's a certain group, maybe you go chairman over a prophecy appeal. Munokwanisa futi eri kuzvinamatira zvinezvo zvokuti Mwari zvanetsa kuti zvinhu zvaka zvava kubalansa. Kuna vamwe vanhu vari kufara over the prophecy kozouya vamwe vanhu vasiri kufara. Prophecy, for example, and it comes to change a person, and the prophecy comes to give a person an instruction. Zvinogona kuti Mwari obva ati general musanyanya kudya machocolate because munozopesa mental obesity, kana musadya maice cream, musadya zvakati zvine mafats andika, but general nekuda kwavanenge vachiita chocolate ka vanogona kusaona chiprofita zvachiri kutaura. So sometimes when the prophet comes, is there to improve us. And God has a purpose for that people might not understand today, but in future, then God will be able to, people will be able to understand why God was Okay, so meaning to say, you really know, the purpose of why God is saying this and that. Yes, I know. Okay, so let's go back to the issue your prophecy in my elections. What God is saying. The prophecy. Is there anything? Or there is nothing yet. All right. For your own information, General, I believe you came to Bethesda. Makaona the panel map ya Zimbabwe. Yakabva padombo. Nepamuti zvamakaona. I am sent by God to stand as an intercessor for the nation of Zimbabwe. Wow. So why God is saying that there is, God wants us to protect our inheritance. Tofana kuchengetedza nhaka yedu. Couldn't depend on anybody who was bad here, but to offer kuchengetedza nhaka yedu. Then on the posterity for the future generations. Saka Mwari dzimwe nguva anongazviitira kuti isusu ana maponti gono kuti zvafana kuti generation imwe yakapinda kasadza zvikaita generation yakudhara. Zvinhu zvakawanda zvinogona kurasika. Ari mapona. Saka kuti both parties, we have to pray for the peace of the nation. Exactly. But isusu God is looking for posterity. Ana mapona. And God wants Zimbabwe to hold on to their inheritance, which has been given to us by our forefathers. God doesn't want the nation to go back to war, but God wants everyone to prosper, because Zimbabwe, I tell you, look at everywhere, General, Europe, Asia, Africa, human capital here to develop, because as Zimbabweans, you are blessed. Saka God speaks to maintain the nation, to bless the nation. And nekuti kumberi ko Zimbabwe ichatanga kutosimuka kupinda what people they are thinking. Wow. And everybody, you and me, we are agents of change. Besides talking about the politics, development starts with you and with me. Besides talking about the election or whatever. Indotofana to tinde rona beparim road ndori nonga noka na mbini. Makatona pangu pasino mira zvakanaka jena moto torabadza mogadirisa, because zvinotanga nesu as my individuals before we go kumbero. Saka there's a reason why God is saying this, but in future, that's deep. People they will understand it. That's why I'm on a domborere Zimbabwe rere. Rakakosha. And the root of the Zimbabwe fana kuina matira. But matombo wazanda azondagara kumba ndakafunga kuti asi matombo aya ane kwaitsvagwa. But akazonoti akuvezwa ndoko asinga zvawo. But I think there's something in it, and inini hangu handisi munhu wemweya. Ngoriwo munhu wenyama. Kana muta nemawana muto weZimbabwe ya. Zvirongota kuti isusu tinofanira namatira nyika yedu. And I'm very sure kuti Mwari zvaakatanga anozadzikisa munyika yeZimbabwe. And God wants the nation to be united, to focus on development, to love each other. Love covers the multitude of sin. Rudo, kungodanana, chitenda kuti Mwari. All of us, we want the nation to develop. Both interested parties, they want the nation to develop. And for the Munwese Angu Wane Basa Rakanaka, and that's where we are going to. He is a faithful God. Wow. Yes. Thank you so much, Prophet Admire Brighton Mugayi. And it's a goodbye for now. My name is GFC. I was your host today. And do you have anything to say? Your last words? My last words is people of Zimbabwe must continue to pray, and we must continue to love God. Mwari anoziva, Mwari anesu. All things work together. God cannot be God unless it passes through the fire. God, God has greater plans for Zimbabwe. So sometimes, whatever you are believing God for, it will surely come to pass. Let's continue to pray for our nation and for our leaders, so that God will continue to bless us for us to be peaceful, and for the nation to develop in all areas. In Jesus Christ's name. Thank you. Amen. Amen.